uJehova sulezinto kulula. vanhu vakaropafadzwa naMwari muEgypt, Abantu babushiswa nguJehova vakapiwa besiGibhite. silver and gold, Banikezwa isiliva legolide. vakufamba murenje, Sebehamba enkangala. vakagadzira Mwari. Balungisa uNkulunkulu. Ivo vakakomborerwa naMwari kuwana silver and gold, Bona bebushiswa nguJehova. ndobva vagadzira chimombe chegoridhe. Balungisa inkomo yegolide. Kureva kuti havachada Mwari akavapa goridhe, vakuda goridhe kuti achiva Mwari. Abasadinga uNkulunkulu wabanika igolide, sebedinga igolide libe nguNkulunkulu. Ende mangwariro anga akaita munhu akagadzira chimombe ichi. Ngendlela umuntu akade ehlakaniphe ngakhona owayenza linkomo. Since it was a golden calf. Kuthiwa bekuyigolden calf. Promise yaMwari iri kuti kudi? Ipromise kaJehova ithi Endai kuIjipita hambani neEjipita. kune uchi nemukaka. Kukhona milk and honey. Saka vagadzirirwa mombe isina mukaka. Sebelungiselwa inkomo engelachako. Promise ndeye mukaka. Ipromise ngeyochako. But pakugadzirwa isina mukaka ichinamata. Kulungiswa ngelachako. Uchaona tinogona kugadzira chechi isina shoko. Ikuzalungiswa ichechi. Vanhu vakatonzwa kuti ndo yakanaka iomese. Bezwe ukuthi yelula 20 minutes yatopera service taenda. 20 minutes service siphelile. Mombe isina mukaka inodiwa nevana vadiki. Inkomo engelachako ifunwa ngabantwana abancane. Nokuti zvanzi Moses akaburuka mugomba akasvika service iri pakati. Ukuthi ungafika iservice phakathi. Vanhu vachinamata chavakapiwa naMwari. Abantu bekhuleka bakunikwa nguJehova. Goridhe ndo rakazova Mwari. Igolide laba nguNkulunkulu. Mwari akavapa goridhe akashayika panzvimbo. uNkulunkulu wabanika igolide wasweleka Amadzawu lendaweni. zvakanaka zvatinoda izvi. Okuhle sikufuna. Daitada Mwari wacho akanaka notipa zvinhu. Ade sifuna yena uJehova. Nokuti ndaona vanhu vanozodemba nebreakthrough ya ngibona abantu breakdown. abazisola ngebreakthrough isi breakdown. Mwari anosvika paanoyambira vaIsraeri. uNkulunkulu Kana magara dzimba dzamusina kuvaka. advice ungasele Rangarirai Jehovha. ngoba ukukhohlwa kupossible. Zvingaite sure kuti ungatorovha kuchechi ungatokanganwa. Ukhohlwa Pane zvinoti kana zvabata pauri ukhona ukuthi nxa sokubambe kuwe unotumira offering kuchechi wogara kumba. uyathumela offering eChurch wenu sendlini. Ndakaona vanhu vakadaro. Bakhona Kuti abanjalo. yangu yempiro munozvitsira Mwari wacho Ukuthi nansi kana Mwari achida mari ndomupa mari yacho ini ndiri kuno. uNkulunkulu efuna imali ngiyamnika. Mwari ari kuda munhu atumira offering, munhu ari kuti aiwa chechi inoda mari yacho iyi. Ufuna umuntu othumela offering yenu uyathumela. Rimwe zita raJesu anonzi upenyu. Elinye igama likaJesu kuthiwa uyimpilo. I am the way, the truth and the life. I am the way, the truth and the life. But Judas lost life. Kodwa uJudas walahla impilo Achifamba na life. ehamba lo mpilo. He was close to Jesus, Ubeseduze lo the Jesu. life giver, Yena onikeza impilo. and he committed suicide. Yena wacommit suicide. Because akatadza kucontrol desire yemari. Ngoba wayehlule ukucontrol idesire yemali. Bible rangu rinoti the love of man. iBhayibheli lami lithi uthando lwemali. Madiro aunoita mari. Indlela othanda ngakhona Iko imali. kuida kwakanaka. Khona ukuyifuna kukuhle. Pane kamwe kalavu kauinayo. Kodwa kukhona olunye uthando lalo. Kekuti kana kuchechi kwacho unogona kusauya. Ukuthi ngitho la seChurch uyehlule ukubuya. Apasipo pane nyaya. Ayisikho kule ndaba. Ndiri paViper. Ngisenyokeni. Nokuti Viper yakuna munhu anokona kukubatsira. Ngoba inyoka le akulo umuntu Musharukwa Jesus the greatest. sokufunakala uJesu the Yanopa greatest. vanhu vanazvo kudzikama. Ngonikeza abalakho ukuthi bahlaliseke. Ndikanzwa umwe achibvunza vanhu kuFacebook. Ngezwe abanye bebuzana kuFacebook. Vanhu vane mari mbondipawo malessons. Ukuthi abantu abalemali nginikezana izifundo. Ini ndine 1000 endakapiwa handisi kurara. Munomborara sei nemali? 1000 engayinikwayo angenelisi ukulala. Unongothi ukadzarisa munhu wese ari pamba isuspect angangokurobha. Ungakhakhela umuntu onke osendlini isuspect ufuna ukukuthathela. Awuna munhu waunotrusta une Akuna 1000. umuntu omthembayo. Kune discipline inodiwa. Khona idiscipline efunekalayo. Nokuti kana appetite yacho yekudya chayo. Ngoba iappetite nje yokudla. Kune vanhu vekuti vanorara fridge zvinhu zvirimo. Abantu belale nje fridge Iwo mukaiswa poloni kuma2 chaiko unogbonomuka kumono. Unyatsona kuti poloni ngabo2 nje yabusuvukile. uyanda kumiswa oyo. Uthi lo ufuna ukumiswa. Nzara yacho inobva kupi? Unongoti just a slice. Unoruma slice.
kunodiwa kuti munhu akorektwe discipline pazvinhu zvakanaka ufuna izvi ukuthi umuntu alungisiswe idiscipline nokuti zvimwe zvakanaka zvinotokuwadza ngoba okunye kuhle kuyalimaza zvakanaka chaizvo zvinokuwadza vanhu okuhle sibili kuyamlimaza umuntu ukaenda kuna chiremba uchaona kuti ungaya kubodokotela uzabona ukuthi ana chiremba ukawirirana navo stereki vane problem manje balohlupho odokotela ungazwisisana labo kakhulu unomiswa zvinhu zvakawanda zvinonaka vane problem into manje eziningi ezijabulisayo vanotangira pakoko wena koko chaiyo aqalele nje kucoke vane shuwa koko icoke ndakamboenda kune imwe meeting naumwe director so ngase ngisiya kwenye meeting lo munye udokotela ainwa mvura enatha amanzi madrinks akazara wena ama-drinks egcwele achinwa mvura enatha amanzi ndakati kudzidza kwacho kwashata tofa nemvura kai kukubi udokotela lamanzi but inyaya ye-understanding ye-health indaba yokuzwisisa wanakirwa nemakoko ako today ungathokozeli ukhokho yakho namhlanje mangwana wane challenge kusasa usulodubo ndakanzwa vachiti hanzi ma-cancer cells ama-cancer cells anonyanyofidha neshuga afida ngeshukela zvese zvinotapira izvi yapana konke okumnandi sachiona zvinotapira zhinji vacho unoregera okumnandi abaningi bayekela but vamwe kuti tirege munotiomesera ukuthi sekele hatshi liyasomisela unozongoshedzera totangira ipapo pacancer ipapo why discipline iri kunetsa lapho ngoba idiscipline ayikho aiwa tiitange kayemvura chete muno siqale nje eyamanzi nje nechristmas yese wonwa mvura yako Christmas nje uzinathela amanzi uri kuona kuti discipline pazvinhu zvinenge zvinonakidza so inotonetsa yeti zvinotapira zvacho zvine vaipa irimo pakutoda simba ramwari kuti rindibatsire nokuti ndega nyangwe ndichida ndikwanise ngedwa loba ngifuna ngenelisi pauro akasvika paakapupura zvikanzi pane rimwe simba munyama yangu riri kundirwisa nokuti zvandinoda handizvo zvandiri kuita but zvandisingade kodwa engingakufuniyo sapanda munhu anofa muna kristu funa uhamba lo kristu saka nyoka yaita mistake yekuruma munhu akatofa muna kristu inyoka yenze iproblem saka akurarama ndikristu wekuti hakuna chinomuuraya osephila ngokristu ukuthi akukho okungambulala akurarama ndiye anonzi life osephila nguye okuthiwa yimpilo beware of good things qaphela okuhle pane patinombotisha mayouth aya kukhona lapho esifundisa khona abatsha ndikati word riri dangerous mulife ibala elidangerous empilweni nderekunzi I love you nilokuthi ngiyakuthanda I love you yachemedza vanhu ukuthi ngiyakuthanda ibala lokuthi ngiyakuthanda selikhalisa abantu awusatonzwa vachizvitaurere awuzakuzwe nakukhulunywa kuti umjolo uyanyisa ukuthi umjolo I love you yakuwadza vanhu ukuthi I love you ibulela abantu so mwe mukomana angorizimu nomso omunye ujaha uthule I love you yamkuwadza I love you imbulele because wakanzi I love you too naye ngoba okathiwa I love you too nguye aruda data ufuna idatha iwe yakufona haina data mwe munhu ada unza I love inondiuraya data nemadiro kukudiwa kwakanaka ukuthandwa kuhle kudanana kwakanaka ukuthandana kukuhle but there is a viper inside kodwa kukhona inyoka phakathi pakashayika nyasha dzamwari kungasolakala umusa kaJehova zvakanaka zvinokukuwadza okuhle kuyakulimaza kana kwatonhora hama dzangu tinoda moto wokudziya nxa sokugodola sifuna but mumoto wokudziya umu kodwa umlilo lo ogudumalayo kuna zvimwe zvikara zvinobuda kana wadziya moto inyamazana eziphumayo saka tofa nechandwe sife ngokugodola na aiwa totoda kudziya moto chaka chinodiwa chi umlilo okufunakalayo ikuyini ngativesei moto asibasena umlilo but tina kristu wedu kodwa silo kristu wedu ngatibudirirei kumabhizinesi phumelele toramba tichitya mwari nekunamata mwari nokuti kune nyaya dzinotitevera ngoba kukhona indawo bezisilandelayo promotion yasomuka zvakanaka ipromotion isizile business raboosta zvakanaka business ibustile zvese zviri kufaya konke kuhamba kakuhle wotarisa madhamu wako so khangela umadamu wonzwa satani achiti unenge wakaita mistake iwewe uze satani esithi ngathi yenza iphutha ndoba unonzwa kuti aiswera soko kwedu ndekwebarika unonzwa rudzi rwako ruchitaura so kuti kwedu ana soko ana mhofu ndezvekwedu mhofu osoko pese pawanamata hausi kuziva kuti uri mhofu uri soko mari kungoti ndezvekwedu ana mhofu mhofu wei ivaipa iyi ivaipa le
I hope kuwafundisa kuna mofu na Kholelwa ukuthi kubafundisa kula mofu. tingaphanye madomasi amabishop. Good things zvinchakanaka tozvida. Into ezinhle Mwari siyazifuna. vanotoda kuti zvakanaka zvive zvedu. Yena uJehova But efuna kana ukuthi tisati kuhle tanaka kodwa nxa singakabi bahle tisu tamisa chakanaka. ngithe sikhutha okubi. Kana ini ndisandanaka Nxa mina ngingakabi chakanaka muhle chandiri kuda ichi konke lokho ekuhle ngufunayo idambudziko. ludubo. Saka pamwe pacho asi satani ari kukurwisa. Kwesinye isikhathi asosathana Mwari okulisayo. unoziva kuti level iri rikasvikwa nemunhu ane mafungiro aya. uNkulunkulu uyazi ukuthi izinga leli lingafika ngumuntu lo lokucabanga okunje. Shoko rinoti anosumudza marombe Kuthiwa uyasukumisa kubva abaswelayo besuka kudust pazvigaro namachinda ebahlalisa lamadoda. rinobviswa kudust Amakhosi ususwa kudust haribviswe dust akususwa idust. rinongobviswa kudust roiswa pane machinda. Uyasuswa lapho kule dust efakwe emakhosini. sara juti rerombe kuzunza dust So iduty yalo kuti ilevel rawava rinotipanda imwe level of discipline ngoba yausiva. ilevel sukulo selifuna idiscipline. munamato mukuru ndewokuti ishe dai mafamba neni. Umkhuleko omkhulu ngokuthi Jehova ngabe uropafadzo yakandimirira mberi ubusiso okungimelele phambili. ndirege kuva problem kufamily Ngeke lokuba iproblem emulini because we are blessed to become a blessing. ngoba sibusiswe ukuthi sibe yisibusiso. vanhu ngavaregere kuchema nokuti wakaropafadza. Hathi ukuthi abantu bakhale ngoba wena kune vanhu ubusisiwe. vanobuda misodzi usiku Abantu baphumile nekuda inyembezi kwezvakanaka zvakauya mumhuri ngenxa yokuhloba zvikaburitsa vamwe vanhu mumhuri iyoyo. wakhupha abanye emulini. kune mwe mfana akaita mari so Kukhona omunye ujaha owenza imali ndokubva atoshedzera kufacebook wasememezela kuFacebook. zanzi zvandaita mari dambonoenda kwatinashe mugabe. Wasesithi njengoba sengile mali ngifuna ukuya kwaTinashe Mugabe. tingakodyisa vamwe madhara mari pana. Singabe sinikeza abanye abadala imali. Maybe it was a joke Funa ubedlala. but picture yaedza kupresenta Bathi umfanekiso abezama yekuti when ukubeka sobala. good things come your way Ukuthi nxa into ezinhle zisiza une hama dzaunogona kutaona sehatisi hama dzako ukhona izihlobo ongabone ngathi nyangwe azisizo. nevakamira newe mukuwa yekutambudzika Ngitsho lalaba bama lawe into zinzima. vanotoda kubhuka kuti vakuone. Sokumele ukuthi iwopo woibatsirwa hapana booking yaiitika. wena usasizwa but kana yayauya too professional to your own kodwa relatives nxa sokuyindaba zabo wena usu-too professional. shuwa mkomo wako afana kuna sekretari iweyo manje Ukuthi ubhudi yabo ari akakusirwa nababa vashaya akakuendesa kuchikoro yena kunguye but today ubudza vanhu ukuthi uye kuti esikolo he is not professional. kodwa uzwe ukuthi varomwe dzimwe tsika professional. dzamunoita bhoro dzine mavhaipa mukati idzi Okunye sikwenzayo kule nyoka phakathi unongerekana wauya you don't call. ukuthi nxa usubuya uthi awufoni. chirungu kurongeka Yisikhiwa but yikuhleleka variko vanonzaro kodwa bakhona abayenzelwa nokuti lokho pavakamira newe uchitambudzika. ngoba lapha abamakhona lawo uhlupheka. kuna namama wakaitwa operation kuti uberekwe Kukhona abenza i-operation ukuthi wena ube khona. unotoda kuparidzirwa kuti uda mai vako. Wena ufuna ukuchunyayeza ukuthi uthande umama. iwe unoendeswa kumusha nechristmas kwete nerudo kwayo Wena uhanjiswa ekhaya because kampani inenge yavhara una choice. ngoba ikhampani yabivalile awunakhetho. ungatori live yekuenda kumusha iwewe Uthatha ilivu yokuya ekhaya unotoendeswa nekuti vatovhara saka uhanjiswa ukuthi bavalile. ora isiri christmas wakamboenda kangani Kungaso Christmas wahamba kangaka. apa ndokukuwadza isiri nyaya yechristmas wakaenda kangani Christmas wahamba kangaka. unoendeswa nekalenda kaiwa una rudo iyi Calendar kuna thando. ende dzimwe nguva chimwe chisingakupushe kuda kuramba kuendako kakanyanya Okunye awuhambi khona isikhathi eside. aunawo zvakanaka zvawakavakirawo kumusha. Akukho kuhloba akhela khona You ekhaya. can't spend a day and night ikoko Angeke wenelise ukuqeda ilanga uqeda ubusuku. hapana pekurara Akulanda hauna yokulala. zvakanaka zvawakavaitira. Akukho kuhloba benzela khona. chinzwa nickname yaunayo mutonazi Uzwe nickname olayo town. boss T. Boss G. Boss G. ndo mabosi wayaya Yo mabosi mavhaipa aya anyoka. ropafadzo inokusvitsa pakuti nedzimwe hama dzine dzingadzisi hama Ezinye vanhu izibusiso vakatarika neupenyu hwako vachikwereta mari kukubatsira izihlobo ukuthi baboleka imali ukuthi bakusize.
Makudzirwa manje. Usugudumala. Wadziya moto ule. Umlilo usugudumala. Shewe ma first months aya. Ekuthi shewe. Kuthiwa shewe. Unombaya mzolo ukuthi Cosmas itamushi. Uyakuthi umuntu Cosmas yenza kuhle. Signoro, Cosmas low. Kana moto wadziya. Xa umlilo Ring yapo. Iring isikhona. Mapepani signature zenu. Amaphepha esele signature. Cosmas andemba. Cosmas ezisole. Mwari maniro pafadza nemba. Muchato wapo. Zvivakwa zvapo. Itendirambe ndikutyayi ndichikunamata. Nokuti zvinosimuka zvekwedu. Kuphakamayo kwakithi. Wakuzwa kuti panosheka zvinhu manje. Usukwazi ukuthi ndoba kutaura kuti this thing is not working. Ususithi lokho akusebenzi. Iwe waimboishandira marriage. Wena uyisebenzela. Pasina chinhu chiyishandira. Kungela lutho uyisebenzela. Zvinhu zvapo. Into sezikhona. Wakuzwa kuti kumapepa zita ririko. Usukwazi emaphepheni ibizo likhona. Babe, I think this thing is not working. We need to separate. Let's work it. Ngatinamate. Mwari natsaipa yedu. Nkulunkulu yakhe indlu yethu. My God. Amene vanokudza one marights avanokudza kuseri ikoko. Usizwa ngama rights. Vese vemarights avakashaiwa Mwari nemarights ese iwayo chinhu zvavo hazvimire. Nkulunkulu into zabazimi. Paulo sei asiri kufa. Paul wayi engafi. Iyo nyoka yanzi iri very poisonous. Yona inyoka kuthiwa ile poison enene. Ikatokuruma unozvimba ukatowira pasi. Ungalunywa nje uyavivi. Rangu rakuti he shook it off. Uthi ya wayiwisela phansi. Ndaifunza kuti paakaita shook off yakatsva mumoto yakasaka yakafanira kutsva. No. Cabanga ukuthi lapho iwisela phansi yawela emlilweni. Chirungu chatanga chati it fastened itself on his hand. Isilungu kuti yaiva nepower yekumonera nekubata. Saka chakaita kuti agone kuzunza. Paakatorumwa iye it became powerless. Yena yaswela amandla. The type of a man. Kusukuthi type of a man. He's a viper destroyer. A viper destroyer. Pride ikauya inoudza kuti Mwari ndinozoka wakandibvisa ndina chekudadira. Pride ngabuya uyezwa kuti Nkulunkulu ngiyakwazi lapho. Vanhu vakakupiga vakakusumudza iwe usakanganwa. Kuti ishevani kwavakandibvisa. Ukuthi Jehova kukhona lapha angikhipha khona. Saka murume akaporeswa akanzi carry your mate. Indoda yakho tshoyo kwathiwa thatha imate yakho. Kuitira kuti kana healing imakunakirwa mapa nevamwe. Ukuthi nxa ususizwa jabulu sisebantwini ukazoona mate ukabona imate ozathi ishakudzwayo uthi Jehova sukunyiselwa. isinema videos ekudala ka thina silama videos akudala 2010 2011 papa kaondewa besizacile vanhu vaiti kurwara namo abantu besithi siyagula udubo. Ndikaona video nozoti asi musharuku ane nharo nene. Ungabona video uthi hayi Jehova ulenkani. Bakaonda munhu apa. Lapha Vamongo anashanda nawo kumaini kuvariko. Abanye ngangisebenza la emayini bekhona ekhwekhwe. Ndakamboshanda underground 1996 1998. Sebenza underground 1996 to 98. I remember telling you this. Pandinotouya kuBulawayo ndinofunda. Lapho ngibuye koBulawayo. Sapa nemwe trip yataitofamba nevana. Kukhona enye trip esasihamba labantwana. Muri kuona mukambaka ndo maigara dead. Ukuthi lapha ikohlela khona ubaba. Ko vandadala dead wawaziwe kwakavaka. Abakwazi lapha asuka khona. Ndamdala nyagara mukambaka. Ngisithi ubaba ubehlala kulendlu. Mgodi urapo zigomba ndokwataipinda newakomana. Igodi lele lapha yikho esasingena khona lamajaha. Uzavana vakati tete really? Ukuthi bathi baba ngeqiniso. Ngathi murili imo mudaya asiri Jesu. Bathi ko really khona lapha ngabe bekungaso Jesu. Dai utori mwana omkorokoza izwe. Ngabe ngumntwana omkorokoza kaJesu. Ndaipa buda seyari yakandibudisa nenyasha. Bengizaphuma njani nakunguwe wangikhipha ngomusa.
ndiye akada ake kundidana akandipa nyasha yena wangithanda wangibiza wanginikeza umusa nakutifambira nyasha dzakandiwanawo lento angihambelanga umusa wangithola uchiona handigone kudadira munhu hapana changu apa ngenelisa ukukhangelela omunye umuntu phansi vaipa yaigona kutondiruma ndikatofa inyoka ibingangiluma ngife asi kurarama kudai ndiye kodwa ukuphila kanje nguye sakana zvakanaka zvikauya nxa okuhle kungabuya ndinozviudza kuti zvauya nokuti kuna mwari akandiwanira nyasha ngiyakutshela ukuthi kwabuya ngoba kuthi khona uJehova wangitholela saka munamato wangu ndewokuti mukunaka kwazvo umkhuleko wami ukuthi ebuhleni bakho mwari famba ineni uNkulunkulu uhamba lami kuna umwe gogo wandakapa lift so ukhona omunye ugogo engamnikeza ilift ndakaita yokunyengetedza ngayenza kokumncenga bozo vanhu vane mota dzavanosarudza ngoba abantu bale mota abazikhethayo kune dzakangopinda mind vanhu dzinotyisa vanhu vacho vasi right ukuthi anomira sei umqondo ongenayo ukuthi uma njani savamo wangaoneka fiye so ube le fear nonoza haiwa gogo ndiri mufundisi ngathi nangotibatsirei gogo ngingumfundisi kandishuwa mwanangu mazuva ano kwaipa imota iri kutaurwa iyoyo imota ekhulunywayo amufita hakuna kuipa pati pane kwaanotaura mazuva ano kwaipa mwanangu kathesisa kukubi because unoziva kuti kana munhu aamudenga imomo uyazi ukuthi nxa umuntu usephezulu kupa munhu lift yeyi unikeza umuntu lift yakhe unonzwa kuti kuri kunaya anotota masits aya ukuthi isu taimbotakurwa takatota thina besithwalwa sinethiwe tairangarirwa nevamwe takanyorowa tichinzi pinda tiende sikhunjulwa ngabanye but nhasi ndakutoziva kuti mamets angu namuhla sengicabanga ukuthi amametha ami wega usikunyumwa here kune vaipa yasimuka breakthrough yako matauriro aunoita nevamwe wega usikunyumwa here kuti kudada kunenge kwaapa muromo wako iwe ukuthi ukuziqhenya ngathi sokusemlonyeni pfungwa yamwari ndeyekuti kana atiropafadza umcabango kaJehova ukuthi nxa sesibusisile tive chiropafadzowo kune vanhu thina sibe yisibusiso kwabanye kwete kuti vanhu vanodemba kuti sei mwari wakasumudza munhu hathi ukuthi abantu bazibuza ukuthi kwayi uJehova phakamisela umuntu family yekwenyu musei mwari akakupa nyasha iweyo emuli engakini you must be a blessing to your own people wena ube yisibusiso ebantwini bakini rwadzirwa mwana wamai vako rwadzirwa mwana wamukoma rwadzirwa bamunini wako rwadzirwa gogo vako ngenxa kagogo ngenxa kaanti ngenxa yehlobo unoita amai vanosakuriswa kuitiswa maricho nevana vamwe vanhu iwe uri mupenyu mama wenzo kokuhaywa ngabanye abantu ukuthi alime wena that's a shame it's a shame mubereki anosakuriswa kuti apiwe shuga uchirarama iwewe umzalo wenza ukuthi mwari watoda akakukomborera iwe unomuziva here iwe liyamazi na uNkulunkulu lo handambopuputa kune vanhu vanotoona mbereki asina foni vakatoda kufona kumusha vanosvitsa meseji kana panext door kambudzi kanoita mari inzwa handisi kuti ita zvihombe vati koenda urikutadza kuita zvidiki waiwehlile kukwenza okuncane iphone promax yabuda muchemberi wako haana mbudzi isiphumile umzali akalayo wega usunoti une vaipa nokuti inzwa mwari paanotiropafadza uNkulunkulu lapha esibusisa haanenge asingaone iwewe uyabe engakhangelanga wena arikuona abrahamu ndakakuita baba Abraham so blessing ya Abraham haisi personal their generation kwandiri so kukhona okwenzeka kimi vamwe makazvinzwa abanye la kuzwa chinhu chandakatanga kufunga engaqala ukucabanga ndakaenda kumusha ndikati muchemberi mwari wenyu anditira zvakanaka ngaya ekhaya ngathi mama uNkulunkulu wakho ungenzele kuhle kunonetsa mvura kumusha kuyahlupha amanzi ekhaya tiri pakati pekutaura nawo siphakathi kokukhuluma ndandiri surprise yawo ngile surprise yakhe rori yemabhoho yakabva yasvika pamusha iroli yebhoholi yafika ekhaya vanhu vari kuenda kupa ezibuza ukuthi abantu laba baya ngaphi ndikati inini ngathi mina handiregere mina ngisoze nyekele unochera mvura uko ngisiye kukhamanzi le pamba muchaita your personal water lapha lizaba makatambura muchihodha madomasi wahlupheka uhodha matamatisi vanozoti evangelist kune kwakabviwa kuthiwa evangelist kukhona sasuka khona muchemberi ane tape ane running water pamusha sele tape sele running water ekhaya
maneighbors akho esichera mvura pamusha ama-neighbors ezokukha amanzi ekhaya nokuthi kune mkomana akaitirwa zvakanaka ngoba kukhona ijaha elenzelwa kuhle chakatanga kupinda mind okokuqala ukungena kuna emcabangweni akandibereka kukhona owangizalayo zvidiki zvandinokwanisa ndinoita okuncane engikwenelisayo ngiyakwenza saka ine handikumbire mbereki kuti ndinamatirei mina ngicela umzali ukuthi ngikhulekela hazvikumbirwe zvezvo akucelwa iwo ngavanzwi so yena azwe vachivhura teipi anongoti asi evula mwari ithepha ethi nkulunkulu rangarirai mujaya khumbula ujaha mwari rangarirai mwana wamakandipa nkulunkulu khumbula ipai muranda wenyu shoko nikeza inceku yakho ilizwi zvimwe zvatinokumbira okunye sikucelayo hazvikumbirwe akucelwa you must earn it kumele ukuthi wena ukuene ita zvinhu zvinoita kuti vanhu vanzwe unoziva kune munhu wekuti hauna munhu anokunamatira kubva kufamily kusvika kuvatorwa hakuna munhu angapfugame achitaura zita rakweyo akulo ongaguqe khuluma igama lakho yeti kuti peter abude mujeri kodwa ukuthi peter was sleeping ubelele the church prayed for peter ibandla iwo even muchechi chaimo wena ngitsho vanhu vakanzi vakunamatire waita problem ungathiwa bakukhulekela ule problem vangangobvuma semutemo bayavuma nje but moyachidziwa nemadadiro ake ndizvozvo kodwa muchechi chaimo vangakunamatire muno muvashoma abangakukhulekela nokuti nekugara nevamwe muchechi kwete kumaraini nemuchechi mati uri problem yinkinga kunyanya kana une position une chipo funa nxa ulesihlalo kumbe ulesipho uzwa kuti hayiwa uzizwe ukuthi hatshi hachiite ichi kana tisipo isusu ukuthi lokho akuhambi nxa singekho thina mwari akakupa chipo nxa ujehova engakunikeza isipho anogona kupa mumwe munhu futi uyenelisa ukunikeza omunye umuntu njalo take it serious uthathe serious ifavor kuti mwari vakupe chipo yifavor ukuthi ujehova kwete kuti unodeserva ifavor yawaitirwa kodwa yifavor God can use somebody ujehova uyenelisa ukusebenzisa omunye umuntu hamuna munhu ati dongi rakamboprofita awuzange uze ukuthi idongi laprofita mwari haapererwi uri maprofets akaphelelwa pakanyatsa ngamaprofita kuti vanhu vari kutemesa musoro dongi imborova ukuthi abantu ngathi sebethengisa profeti vakatanga kuprofitwa nedongi kuti tsano kwamuri kuenda kwaita mutumwa ukuthi lapho yakhona kukhona inceku dongi rikapiwa power of speech idongi lanikezwa ipower of speech ngoti vanhu vane zvipo nemanyemweka ukuthi abantu chikaenda pane mumwe pane kuti vafare vanorova sedongi Ukuthi kungaya dongi rakatanga kurova kuti uri kuona sei profeti ndiri inini uthi ubona njani umprofita I'm sure my time is done. There is a viper kukhona inyoka inoda munhu anoramba akambira muna mwari edinga umuntu oyalemi kuJehova zvakanaka zvese zvine nyaya dzacho okuhle konke kule ndaba zakho haina nabasa nevakadzi akuthi hacha mina angilandaba labafazi famba nemota uone hamba ngemoto ubone boza apa ugone kuvabereka kazvi ngoba lapho awuyenelisi ukubabhabhula unenge wakuti how you getting into town just ukuthi uyangena kajust boy kajusta okungujust nje kwamuno unoguma muri nekajust in town lapho elecina likhona ngojust in town unoenda kutauni kwekutauni ukaita zvekutamba uyahamba etown okweqiniso ungekele ungenza okudlala mwari pamari mwari pamotikari uNkulunkulu mwari pabusiness iri uNkulunkulu rambai muri kubhizinisi mwari muupenyu hwako yalo lokho nguJehova empilweni yami chinosumuka ngachindiwane ndina mwari okuphakamaya kungithole ngilo Jehova chinondiwana nokuti maaccident ariko but kana wina mwari wako ama accidents akhona vanhu vanosvika vachibvuka kuti munhu wacho abuda here abantu oti ndini ndiri pano baphumile nawo uthi yime ngilapha zvinowira vanhu mumabreakthrough atinochemera zvakawanda okuyiwela abantu kuma breakthroughs kuningi mota dzinorovera idzi imota ziyachayelela uri correct unodhumwa ucorrect mwari mumota iyi iva ineni uNkulunkulu emoteni ube lami iwe mwari wacho apinde mumota uNkulunkulu kangeni ngitsho le moteni timu rako kungena iteam yakho timu ranotaura unoriziva iteam engilikhulumayo uyalazi havasiri wane kuchengeta muchini izvi ayisuye okugcinayo entweni leyi mune viper mumota kule nyoka phakathi emoteni mubusiness mune viper kubhizimusi kule nyoka profit yapo prophet mari yanyatsobatika imali sikhona uramba uchibata nguva yekuchechi iweyo manje uyalolokhu ubamba isikhathi sechechi wena iwe wainonoka uchitsvaira 2 rooms wena full house unobaona usei 2 rooms full house kana ya full house ngayisi full house patu apa waitozosvika yakupera ku2 ufika siphela ndokumbira tisumuke tina mati siphakame sikhuleke
munamato wako ni wangu umkhuleko wakho lami ramba imwineni mwari yalo lokho lami Jehova nyangwe mari ikawanda ngisho imali sibaneni nyangwe mabusiness akakura mwari wangu amabhizimusi ekhula nyangwe zvinobatika zvikawanda Jehova mbekayo munoramba muri mwari uyalo lokho munoramba muri mwari uyalo lokho motokari dzinoera takufamba nadzo rambai muri mwari rambai muri mwari mabasa awanda maopportunities akura zizarapo dzimwe nyika dzaendwa rambai muri mwari. Father, we thank you for your word, we thank you for your grace, we pray for your presence. Uwepo wenyu mwari, uwepo wenyu mwari mumuri yangu mbasa rangu pamushato wangu pa business rangu torai usha wenyu Jehova. You are the greatest, ndimi mukuru wa zvose mwari. Torai usha wenyu muzita ra Jesu Kristu Nazareta. Amen and amen. God bless you.